Zvinonzi mbudzi yemurombo hairarami. Uyezve zvinonzi murombo haro ichine nguo. Izvi zvakagara zviripo kubva kare. Murombo haro ichine nguo. Ndapesera kuuya kunogorera pera. Miti ino yakachekwa sisina. Ndachatomboona ndofamba ngepi. Akanga achawana mukana wekukwanisa kuenda kumhiri kwemakungwa. Asi zvakaramba. Akawirwa nenguva isingatarisiri. Ngoma mufare. Nichakopa pa number 1744. 1744. Huh. Wazoyo kunoka. 1744. Onoji. Oh my god, Tano!